inkunzi ndoda live inkunzi ebank chache inkunzi straight imali nyika yedu yeZimbabwe yoenda kumawiri. Ndichikutambira zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara wotina on the notification bell. Azvibhadhariswi hama yangu, zvinoita kuti ubatsirikane nema-updates. Nyaya yandainezvayo muzuva ranhasi nyaya iyo yakaitika kuBulawayo panonzi paEcobank. Zvinokumbura kuti zvitwa zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Ndokumbura zvekare ulike this video. Kulaika kwaunoita video rino zvinobatsira kuti video rino rifambe kuhama neshamwari, even vari kumativi mana enyika rinokwanisa kupushwa neYouTube kuti vakwanise kuriona. Nyaya ndanezvo muzuva ranhasi inyaya yaitika kuBulawayo panonzi ipo paEcobank. PaEcobank apa pari kunzi pakasvika marobhari aive akati wandei, akasvika achiba mari yaive iri mumota yeSafeguard. I think vazhinji vanoiziva Safeguard. Inoti yakaenda pabank inenge ichinosiya mari pabank rega rega, inowanzofamba nevanhu vepabhengi. Zviri kunzi marobhari aya akasvika achiba mari. Video rachona ichakuratidzai zvekare. Vaive vakavata pfuti mumaoko avo marobhari acho achiba mari. Asi sekuziva kwatinoita, mota dzemasafeguard dziya dzinofamba nemari hadziwanzofamba dzisina magadhi, dzinenge dzine magadhi anenge atori nepfuti. Hamene kuti zvakafamba sei apa. Ndokumbura kuti this video totaura zvodofuka comment section. Mari iri kunzi yakabiwa inosvika 4 million USD dollars. Ndo mari yakabiwa. Let's this video.